Nyika yese iri kupembera ichiti aiwa iyi ndo big size hombe inoda kugadzirwa vakomana with the ruling party Zanu PF. After aiwa pane video tinoenda pa social media ratiri kuona kuti aiwa pane vakomana aiwa vane macharges vakaonekwa kunzi aiwa pane munhu wavakauraya vauya vakutora nyaya vachiisa the ruling party vachiti tinovaziva vakomana vanofarira zvekungouraya vanhu zvisina tsarukano kana kuti zvisiri pamutemo, vachiti ndo size inofanira kugadzirwa vakomana with the ruling party yemunyika yeZimbabwe. Sana pena mashoko anobuda nyuka pana pana kumuna kuzwa ndibva subscribe or like or on the bell. Kuti ona pane this video ramuri kuona iro apo ratesa picture vakomana vekuzwa muda nyora chiti 7 men made at a man in 2008 due to political violence. His spirit revenged through ngozi and they were ordered to pay 27 keto each, making a total of 195. Those two of them were ordered to pay 30 each. What a lesson. Vari kapana vachiti aiwa ichi ndicho chidzidzo chiri kuona vakomana vakakonzeresa violence panguva yemuna 2008. Takuona kuti ngozi yakudzoka panapa yakuda kupariwa, zvatakuona kuti vakudhimandiwa kuti vauye nemombe dzinosvika 195 mumwe nemumwe, vamwe vachinzi tipe mombe 30 pachako. Inawo panapa ya vanhu vari kuuya panapa vachiti vakomana ve the regime vanofanira kunzwa nawo iyi kuti vazive kuti mamoves anoita kana zviitiko zvanoita uchitamba neupenyu hwevanhu zvogona kungova backfire. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi pinda comment section medu tudze mafungiro enyu, musana subscribe like, turn on the bell icon.